Saka baby wabaki Semadino and this is good. Yeah, Semadino is an artist in Zimbabwe. Ndakurira kumkoba gweru ndo kwandakatangira ngoma dzangu. Takatozitanga tichiri kuchikoro 2012 tikaramba tichingoita ngoma idzi kusvika nhasi. Ngoma idzi ndakatozitanga 2012. Taingoonawo ka big man vachiperforma tichiona mangoma vibes cartel, saka hazvaangozopinda muropa. Kuchikoro ndaitomborova pakaita press giving day ndopiwa stage ndorowa ngoma. Saka vanhu vapedzisira vangoti ko mukanyora ngoma dzenyu mukadi mukamboita zvengoma idzidzi. Ndopandakati kumbonyora chipinda mumastudio. Saka ndakazitangira pagweru. Pagweru pane studio inonzi yo Top View Records kwa Dr. Rock. Ndokwandakatanga ngoma idzidzi. Ndikazoenda kuSuprema Sounds kwa Fata. Ndokwandairwa ngoma idzi. Vese vaingondisimbisa. Ndikamboenda kustudio kwa DJ Vuli Central FM 95.8. Saka ndo zvakaita ndiite ndifarire ngoma idzidzi. Saka mnakani inspire sterek muno muZimbabwe ndi big man Winky D. Then Jamaica vibes cartel. Yeah, zvakandazoti arega ndizombopinda mustudio ndikande ngoma dzangu ndimboona zvikuita sei chikabva chaputika. Saka ndadzoka online iri collabo raSemadino naMusa. Takatorova last year video iroro na Drift Ernest Entertainment. Saka yakaitika pandadzoka online apa pandekuti ndanganasangana naMusa. Ndikava ndamukoksa Musa akabva asipakwa naSemadino. Semadino anorova ngoma waiziva. Saka pandaisasa nemoko paWhatsApp bhando rakabva rapera. Moko raakundokabira beat. Saka ndatomborova chiwiki chese WhatsApp deng handisi kubatika. Saka ndakazoya online manje ndakaona mamessage baby rakatobvuma rasta kudhara. Saka rasta vabvunwa nemoko ndikanatora moko ndikanarikocha kuimba. Tikataura ngoma ndichitipa baby kuti ndazodzoka online ndanga ndaita offline nekuti bhando ranga risipo. Saka ndakarakanda video ndakatoshuta muno muHarare na Drift Ernest. Saka ndiro ngoma ndadzoka online ririkuita se rirungodaidai. Saka baby wabaki Semadino and this is good Semadino. Ini ndo Semadino usati babe. Saka wabaki Semadino. Ndanga ndakakumbirira kuti udzoke online. Kuti udzoke online ndainyara kukutipira kuti you look fine. I want you to be mine. Kuti udzoke online. Kuti udzoke online ndainyara kukutipira kuti you look fine. I want you to be mine. Anganaita online home time apa epoke shikandi game. Saka album rikuuya rinonzi kuziva mbuya hudzwa. Saka pabhama iri rikuitika ndeyevira so kuzivisa vanhu nezvaSemadino. Saka tsumo yekuti kuziva mbuya hudzwa hauzive mbuya vako usina kuudzwa namuchemberi maibata. Saka bhama iri nemangoma ekuzviintroduce inini. Saka rine 12 matracks. Saka matracks list umu mune ngoma raDobadoni naSemadino, mune ngoma raNdunge Youth naSemadino. Ndiwo makolabo nemaartista anorizikamwe. Then rimwe kolabo naTanatswa, mamwe masingle ndiri 1 ese mangoma mazhinji acho mangoma kuzizisa kuvanhu. Ndosaka richinzi kuziva mbuya hudzwa. Riri kutobuda zvamanje manje 1st June baba o mid June chinenge chatochaya. Ndiro bhama raSemadino riri kuuya iroro. Ende pabhama iri pane mavidhiyo futi aripo. Saka iona uchika mavidhiyo ese awo takashuta naDrift Ernest nemamwe achabuda anenge achishutiwa futi naDrift Ernest. Saka zviri kuuya zviri munzira. Ndini Semadino the scientist. Vanhu vanobvunza kuti ko munozviti the scientist mutori scientist here kana kuti ndemwe yasikire ngoma? No mayas. Nditori scientist. Takatozviendera kuchikoro izvo. Ndakaenda kubhindura University of Science Education. Ndokwatikanoita zvimachemical team ikoko. Saka ukateerera ngoma dzangu mabhaa arimo, mabhaa akaenda kuchikoro. Ndinenge ndichitosasa science dzekutoti kana uri mwana wechikoro unotondopasa. Nekuti vhidho ratataura riya rekuti ndadzoka online
ukateerera pane pandinoisa bhare kuti kunge chicovalent bond hydrogen toshiya maelectron tiri vaviri. Saka izvozvo hazvisi zve2 cents izvozvo zvakatoenda kuHarvard University. Saka nditori scientist pafeya. Saka machallenge angoma dzonetsa pakuti dzoda kuwana mari yekupinda mustudio kuti urekode. Kana warekoda track dzoda kuti kana track roda kuchitira video roda mari. Ende producer kana kuti director wevideo unomutora omukwidza vanhu vachabuda vachada chikafu. Saka nyaya yebhegi ndo nyaya inotinetsei, but asi semayuti tinongwera sei tinongwahasela. Saka ndimwe yekuti kana usina manager anokupushira zvinhu pafinance panogona kunetsa. Ndoimwe challenge yekutanga iyo. Challenge yechitu ndeyekuti malingi manje anenge achinetsa maiza kuti izvo zvinyanye kuenda mberi. Tichitodawo kutoimba navanhu vakaita sena Freeman. Tichitoda kutosvika kunana Killer T, but malingi anaita achinetsa. Saka ndo mamwe machallenges arimo mungoma yawo. Rimwe challenge futi nderekuti ngoma dzacho unenge uchitokuza, but time noti ndeno unazoita sekuzokujamba. Time yekuzoita ngoma nokuita chimwe chiside hustle chako, saka hazvizobalance, but otherwise challenge hombe nyaya yemari. Saka inini akaita wandifarire ngoma idzi ndi big man Winky D muno muzimba. Nokuti ngoma dzaWinky nderongodzikuza because ndinoda ngoma dzinenge dzichingorowo neorder kunge periodic table maiziya. Saka ndada kutongosipa pana big man ndicho ndaitova ngoma dzabig kunge ndini big wacho kutodarika munhu akanyora ngoma rake. Saka aiwa pafeya big man ndinosimbisa nokuti ndiye akaita ndide ngoma idzi. Then outer Zimbabwe ndi Vibes Cartel kuJamaica. Saka ndo vanhu vakaita ndese ndifarire ngoma idzidzi. Saka imwe nyaya manje inoitika ndeyekuti vanhu vari kuti ndikuimba saWinky. Aiwa inini handiimbe saWinky, bari kuti mavoice akafanana. Otherwise anenge achinje voice rangu kairo riro voice rangu. Winky angachinje voice rake iro riro voice rake. Saka mavoice angofanana. Saka ndo inoitika iyo. Ngoma dzacho ini ndini munhu wacho kunge wako jako ndafendesa vanhu vacho mabhebi onditi hani saka ini ndini huchi hwacho ndavasheka saka ndini Shakespeare ndinokanda mablow handikandefie majembere oti mwana wazururiye vasingandizive ndavazivisa netsumo iye kuziva mbuya hudzwa kuziva mbuya hudzwa kuziva mbuya hudzwa kuziva mbuya hudzwa. Saka mavideo ndine mavideo anenge akati one day. Saka ndoda kutora nezvawo pane rinonzi ndadzoka online randakaita naMusa. Kobva kwaita rinonzi Bad. Kobva kwaita rinonzi Ndiri chigafa chidikiness. Kobva kwaita iri reValeri. Saka ndo mavideo ari kupisa. ReValeri takatoita 14 Feb. Saka unogona kuona iwo kuti ubelieve kuti zveshuwa Semadino ndi scientist. Nona kusiya uchiona ndadzoka online featuring Musa. Saka baby wabaki Semalino andisi kuti Semainini ini ndozi Semadino usati baby saka wabaki Semalino ndanga ndakakumbirira kuti udzoke online kuti udzoke online ndainyara kukutipira kuti you look fine I want you to be mine kuti udzoke online kuti udzoke online ndainyara kukutipira kuti you look fine I want you to be mine. Angadaita online home time apa epoke she can't get no sign ndaikwata moyo waipira kunge line lebiri chati rasta vakadhakwa vamwa wine pandaona message ndastika unge chizombi ndikati kondakta ndingomisa kombi ndaburuka parodi my god wandiexaita ndavapa heavy moti ambaneni bebi unoita mbiri bunza rasuda ngoma rakasvika mhiri unge chikovalenti bondi hydrogen tosheya maelectroni tiri vaviri kumirira kuti udzoke online kuti udzoke online ndainyara kukutipira kuti you look fine
be mine. Kuti udzoke online, kuti udzoke online. Ndainyara kukutipira, kuti you look fine. I want you to be mine. Saka baby wavachisemalini ili nonzi Semadino usati baby. Saka wavachisemalini Sazondiitire vana mining, andifarire mukomana anoda masini. Plus kuti unorira sechitini, usamedzere mateka navopfeka iwe zvimamini. wandikonesa seviri Mercedes Benz. Kore ino ndichaonesa